Kuparara kwakaita chikwata chePengaudzoke kwakakatyamadza vazhinji kwazvo. My name is Lumen, the long storyteller. Don't forget to subscribe, to like, share, comment. Thank you very much for your support. Josephat naDaiton Somanje vakavamba chikwata chePengaudzoke chikabudirira, asi kuparara kwakazoita chikwata ichi, kana kuti kuparadzana kwavakaita vari vana vanyamunhu pakati pavo iye Josephat naDaiton Somanje, kwakakatyamadza vazhinji kwazvo. Daiton Somanje akazosvika pakufa vaamakara asionani pakati pake iye nemunin'ina wake anova iye Josephat Somanje. Chakaita nyanzvi mbiri idzi dziparadzane chakakatyamadza nekurwadza mazvindori evanhu munyika ino yemaDzimbabwe. Josephat naDaiton formed Pengaudzoke in the early 80s and they recorded their first singles. Kana vangere votaura vanoti they came from humble beginnings, kana kuti from zero to hero or from rags to riches, and they ended up being from riches to rags again. Vachitaura nhoroondo yavo vanoti vakatombofambawo netsoka kubva kuBeatrice kwavaigara uku kuenda kuGramma Records yaive kuSoutherton by then kunorekodha. Kureva zvakanga zvakaoma. Pavakazobudirira zvese izvi dzakave hangano kusvika vaita baradzanwa. Kusplita kwaNaison naSimon Chimbetu kwakasiya mukana wekuti kana paine mafamily gatherings kana zvimwe zvinoda kuitwa semhuri vaipota vachionana, asi pakati paJosephat naDaiton pakanga paine makakatanwa ekuti vakanga vane mukana wekuti vakanga vasvika panguva yekuti vakanga vasingaonani zvekudaro. Josephat naDaiton mararamiro avakaita, vakabva vatanga kurarama saGonzo naChingai. Pengaudzoke ine over 24 albums at book vari pamwe chete as blood brothers, and before their split they were as tight as hand and glove. They have hits like Kwatakabva Kure Nenhamo, Munofamba Muchinditaura, Seiko Kuonda, Titonganisei, just to name a few. Kunyatsosimuka kwechikwata ichi vachibva vaita mbiru dzemimhanzi maiva mugore ra1990 pavakaburitsa album rinonzi iro Kwatakabva Kure Nenhamo. Pane nziyo dzakaita sana Famba Mwana and Munonditaura, and from there they were unstoppable. Kureva chero papfuma vakanga vakubatawo inotenga. The Beatrice Farm Boys released a massive album in 2002 inonzi Ndokudai Mose. Pane hit song inonzi Yotsaona. Ipapa ndipo pakatangira ndevo, kana kuti jwichwi, yakazova iyo breaking point yezvimwe zvakamboitika kumashure, asi apa ndipo pakabva paita mutanda wachingama. Kuwanda kwemari nekuzowandawo kwezvishandisiro zvakaita sengoro dzemoto, dzimba nemidziyo yemumba, kureva mumwe nemumwe aiwana, asi pane aizowana zvakati wandei kana kuti aizotsabvura zvakawanda kupfuura zvevamwe. Mari dzemaroyalties, mashows nedzaibvawo kumasupporters akanga achivabatsira dzakaita kuti Pengaudzoke isare yave ubvanzu ubvanzu kudya kwemhumi, izvo zvakaita vana vanyamunhu vave makara asionani dzamaza kuzofa kwaDaiton Somanje. Josephat akasimudza maoko ndokubva anotanga chake chikwata chinonzi icho Somanje Stars, achisiya Daiton aine Pengaudzoke. Ipapo vainetserana nhau yemota kuti inofana kuti ifambe nani uye basa rayo chairo nderei, nekuti rakanga yakanga yakuitiswa zvisirizvo sematauriro avaiita, kuti pakanga paane makakatanwa pakati pemashandisirwo emidziyo yebasa ravo, sezvo zvinhu zvese izvi vakazviunganidza nekushanda kwavakanga vachiita nenhamo yese vakaona vari pamwe chete. Vakanga vachitarisira kuti mumwe nemumwe achange achiwanawo a fair share pazvinhu zvose zvakanga zviri ipapo. Kuparadzana kwavo kwakaita kuti Josifati, sezvo akanga abva asina zviridzwa, akamboita musvuuganda asangana nenhamo nematambudziko nekuti akanga asina chekushandisa panguva iyoyo, izvo zvakamboita kuti upenyu hwake humbooma, asi hazvina kumudiscouraja. Josephat Somanje akazosimuka nekufamba kwenguva achienda kumberi, akuzviitira ega as a solo artist abuda muPengaudzoke. Kutanga kwakaita Josephat Somanje achienda kunotanga chikwata chake chinonzi Somanje Stars, kuenda kwaakaita, bhendi rePengaudzoke rine vanhu vakawanda vakanga vambobuda panguva iyaye yatambotaura yekuti vakambonetsa pavakagadzira album ravo rere 1990 Kwatakabva Kure Nenhamo. Pavakaita a breakthrough pakambove nekamwe kacommotion kakambovepo. Then nekufamba kwenguva mamwe maband members akabva adecida kunotangawo zvavo zvikwata. The likes of ana Twin Brothers vakabuda muPenga Udzoke, the Five Penga Penga yakabuda muPenga Udzoke, neThe Ngoela Brothers yakabudawo zvakare muPenga Udzoke. After their split, they featured on each other's shows and albums through hama neshamwari dzaivabatanidza, asi vakaramba vachingori nemadifferences akaita vasadzokerani zvachose. Josephat rose to fame again nemaalbums akaita saana Umbo, the Aulume hitmaker. Josephat akazoitawo mbiri achitsikisa mimhanzi nemimhanzi iyo yakabva yazoita kuti aende kumberi. Zvimwe zvinhu zvakambokanganisa Josephat Somanje dzakanga dziri nyaya dzakanga dzakumboendesa kumatare edzimhosva nenyaya dzemadhirezi. Josephat Somanje achienda kumberi nemusic, akarekoda more than 12 albums on his own. Up to the present day, he is still playing music and he became successful. Akatoita maawards mamwe akambotora akafanana naSong of the Year nana Video of the Year. Daiton managed to record also his albums and never became more successful than Josephat. Despite being suspected of having an affair with the stepmom, Fahim didn't give up. He is the band leader of Penga Udzoke, left by the late father vanova iwo Daiton Somanje, who died on the 7th of April muna 2015. Despite all the squabbles, juju accusations, sex scandals, monetary feuds, Penga Udzoke is one of the best sungura finest bands ever made in Zimbabwe.